kuti ndizinozoziva kuti shuwa pane zviri kuitika pakati pake namai chatambudza inawe kuti vana vangu vakaripota kwandiri vakati dead munhu anonzi Mukadzi unoziva ndikanomuziva kubva paudiki zvikanzi dead munoziva kuti Mukadzi mama tikavabvunza vanoti ndisekuru vavo but chikutishamisa sekuru vacho vari kupinda bedroom namama zvatinoziva mama wasi kuti nyara hati kunoona funga kuikwasha wangu Pambudzi hanzi pendura vabvunze ndibvunze ndapfuma yangu usure baba ndofunga yai yatizvakanga takaikurura napfura yakatotongwa nevakati kuti taure nhau yacho takaipedza zvitondishamisa kuti zvava kuramba vachididzora kana nepfuma yakatongwa kana yakapedzwa takakurukura takataurana zvese nepachazouya pfuma yacho makapedza musi kuti ngori peno ndandiri kana kusainiswa kupedzerana zvakati zvakatabhanya ndizvozvimboitika kuti yarini zvazvo kwazara mumashure last koti yatikaita last time peveta ndatotorwa panzapa kuti mombe chakupeka mombe ya December inakita danhigrina ndapedza kutoshanda kufoja chichi kanzi maparadza musho wangu ndimi amai futi ndivaparadza musho wangu kupindira musho wangu chisikati zvese zvidana nombovinga zvizvi isa kana zvemakesi zenyu kana zvamashanda nomhuri yenyu hadhiko isango yakuti pfuma tenda kumba kwenu musara mune dzenidzi sandatotorwa panzapa tinyaya yekuti hasha dziri dzesiparevi tangozvibata aida kurova ndiani tatotorwa natisano panzapa nyaya matanga anopedza zvipere muchitatu tochamaikana kuti yapese patino titochautongorwa nenguva uyiisa sikakuti zvirovana panga panani pazvaitwarika pazvakatarwa pane makurukotanga mumatipa ndinovatsvaga panzapo ine simusai mazidzoro chi pindurai namai vacho vakatuka inina kukwashamu kuti inongedzera sokuti ini ndimaparadza musha wangu ini nyaya dzavo dzavaviri ndikuya kutetekera kuti tikuda tumeichetesa uyu kwachandekana idzo nokuwasha wangu ono kundidai sotibombi zvokuti vamwe vanasanza amaikada kudai mukatogungwa kunongeza amezvavako kudai mukuwasha wangu zvakawanda zvandikamuitira mukuwasha wekuti mama achibva kuona mwana wangu maokandimi ndikashandira ndichishanda mumumeyo nomhuri yangu izvo zvindatodzidza kuti kasi mukuwasha ndozvinoitwa nhaye kuti mukuwasha ukamudani kusasamba zvakadai ezvipataya panoda kuti mhore dzakutakuti muhwira chaishai uyo mukuwasha wangu kundidaiso kuti nanaidza anovana mwana wangu 4 ende nyaya dzicho dzakundikanda dzacho dzakaomara patikava pati vachiuya akunditi nini ezvezvo auya namake nababa wake ini ndikutobva kudotito ndikusvika kumutetekera unyako akutaura mudambe anzi akaya namake zvokuti pana mutusanga tinawo vakaripo kuseruku achidai pandiri kuvhurumongono kurarama pake kuti adai kudzidza kuti aite hudumeni mwana wanga akarema nomurume wangu kuti mubatsira uvhurumongono kugara kwakaiteiko kuti mano sorry mwana kuti inotora munhu wacho angawana pachinongedzero tofunga tsana vakauya patandikamira namai nasisi nomunin'ina pamusoro yevanatsana tikati hoi zvikanzi vanatsana nanamai hondo yamatanga muipedza ndo mashoko yavakatanga kutaura right imi mamai budai pamba pangu ndimaparadza musha wangu imimi budai patiri siyai nyaya dzedu tipedzerane tegani right tikati alright tazinzwa regai kupindura mese tisakakavadzane naye nokuti tikakavadzana naye tinozomuka tinozosvikira pakuita violence saka tisiyewo zvakadaro nyaya yedu mudare ichapedzwa mudare tichazodzoka tozvitaura mudare ndo kutaurika kwazvikaita akatouya takaungana pamuta akagara vana vati zvinomboitikira kuti tichangobuda muda tauko zvandazobvunza ndikati naitsana kana muchiti tibude munyaya imini saka muri kureva here kuti hanzvadza vauye vega 10 ingai mii muri kuuya nemawitnesses enyu saka ivo havatenderwe rekuuya nesu zvikanzi vanotenderwa
ndikati right ko mama wangu muri kuti budai pamba pangu budai nemudzimai wangu ko vakasuduruka muchazomira nani makawira not kudi pfuma Surema. Ndifunga tsano ndakatsanangura zvakanaka. Aya ndakati makawira not pfuma. Ndakati December ndakwaza kukupa mombe. Musho mungu ndavapa chikufu chokuti ndine vana vari kuuniversity vari kudzidzisa vanozviziva. Mari yese everything ndiri kuita. Saka makurukota angarusero akati handimazvidzwa here amarira. Nokuti ava mwana ndo tsano ndawati zvavakamikwira dai. Saka ndakataura zvese vakanyora pasi. Makurukota iwayo. Ndawewe yakapera. Hello? Yakapera. Chimwe chasimudza nawe iyi mukuru wangu. Taura pano nyaya chete. Ya, chokwadi. Shuna nawe ipfuma takataura takapedza. Asi chatikunya nawe ndeshe munhu anogara pamba pangu anogara nemwana wavo. Chikomba chigara pamba pangu chavari kusapota vesa. Chikomba icho chandakukwira dare munhu. Chiri kupi? Aripo pana. Wachikwira dare? Ngachiwe. Imawena mudavo wekugara iwa. Garai pasi. Ngachiwe chikomba. Oto pototi. Oto pototi. Oto pototi. Toda claim. Claim kuti badaro chikomba chomudzimai wangu. Munzo. Ndizoti ndibhadhare mukotodzi. Chikomba chomukadzi wangu. Ndakaita pamba pangu. Kunyange takaseparata. Mukadzi achiri mumaoko mangu. Iwo wachingopinda pamba pangu. Uri kuri mafotera pamba pangu nomukadzi wangu. Uchiita zvese. Kunyange takaseparata tisati tapedzerana. Kana tapedzerana munotaura kuti mukadzi wako muenda. Saka ndakukwirira dare. Iwo ende munhu wese anozviziva kuti unogara pamba pangu uchiita zvese pamba pangu. Ndifunga ndakasaka nekawanda several times. Tichibvunzana uchipindura uchidza waipindura. Ndine mawitness aripo enyaya iyi. Pamba pangu uchigara uchiita zvawaita pamba pangu uchiita samatusi angu futi. Ombera mutanga maombe. Sibremta usa tema emotion. Ende kana uchitaura kutaura pamberi pamama. Bali kutadza kuti apanda kutaura wakasununguka. Bozi ndaona kuti pawapinda apo wapanika. Usana nandire ndinobhadhara mari nyaya iri kutaurwa nemurume yekuti ndinogara kumba kwake handisi kuigara secho. Inini ndinoita zvekuvaka ndinobva kuGrendel. Uyu muzukuru wangu bhikiro nichatambudza. Saka zvaiitika ndezvekuti inini pandakatanga kuuya kuno kumatepatepa ndichiwana macontracts ekuvaka. Ndo pandakatosangana nayo ndibva ndatoti kuyo uri kuno. Zvikanzi ndo kwandiri kuno kuti ndakatosangana nemhuri yake ekuchechi. Ndakati ko imimi ndiwo mudzimai wachatambudza. Zvikanzi ndini sekuru asa pane zviri kunetsa tane mazuva taparadzana kudidi. Ndikati zvakanaka. Ini kwandaivaka chechi koko ndakatozoita mumwe musi wandikaenda kumba kwake. Saka iyeyo ndiye akatoudza mudzimai wake kuti ava ndisekuru achireva inini. Zvakabatsira mudzimai wacho uyu kuti achitanga kuti kana akaita problem yakafanana neyekuti paakadonherwa nemabhaundi achiziva kuti ndinovaka akandishedza. Ndakatoenda ikoko nevakomana vakasvikovaka. Ini ndinogadzira futi mota. Mai ava nemota. Vakaita problem seyemota vaiti sekuru kana muri kuno kumuri padhuze uyai mundibatsirewo. Zvekuenda kwangu kumba kwake handaizvita chivandi. Kunyange mudzimai wangu inini anotofonerwa nemudzimai uyu kuti zvoni sekuru variko here vakasununguka here ndotokwira kubva kuGrendel ndichiya kumba kwake. Saka vanhu vari kutaura kuti mawitness kumba kwake handiende zvechivande zvekuenda usiku zvekuti kana village yese inini nogona kundisiva. Saka ndichisvika kumba kwake ndinotosvika ndoita zvandiri chida kuvabatsira izvo ndodzokera nekunzwa tsitsi. Dzimwe nguva zvimwe zvacho zvandinotoita mambo haakwanisi kundibhadhara mukadzi. Asi ndoita nekunzwa tsitsi izvezvi ane zvikwereti zvangu. Ndo vanhu nhasi vari kuti inini ndiri kugara pamba pake saka ndinotorwadziwa nekuti zvese zvandindichita izvo ndiri kuzviita kubatsira vana vake uyu somuzukuru. Nhasi ari kunditi auya nemawitness anopupura kuti inini ndinogara pamba pake. Mambo uyu handigari pamba pake. Ndinongouya hangu apo nepapo izvezvi nhasi ndotobva kuGrendel kumba kwangu. Alright. Hanzi uri muzukuru wangu. Sorry mama.
ngatauro kama wake nini kuti wakamira andizive handisi muzukuru wake isu mambo kukura kwatakaita tese mai vake uyu inzousa manyanga indiri nzousa manyanga takakura chigara maundano chigara pamwe chete mai vake nababa vangu takatozonyatsoziva kuti ukama hwedu ndehwe mutupo patove paisu tatokura asi mai vake uyu vaigara vachitova kumba vari kumba titoziva kuti mai vake nditete vangu inini zvekuti kana mudzimai wacho uyu makamuchifonera hanzvadzi dzako uyu mumuti munhu anonzi bhothe yomukotodze ndiani anokuudzai kuti ndisekuru wedu ndiri kutoshamisika nezvaari kutaura pano mambo pamberi penyu kuti handizivi pamusoro imambo mukomana uyu akakura ndichiona kurawo ndichiona bhozi mwana mudikistirei kwandiri ndokuziva baba udiki wake zvokukura tichiona izvozvo zvatoziva nemukomana uyu ndofunga patakazoona nawo ndichipfuura ndanzwa kuti mwana wangu ari kutakurwa nomukomana uyu kuenda kuchikoro ndati ndinomutora ndakafunda madzimai ndikati ko bhetheo ari kupi zvikanzi endai kuona munhu anonzi mukotodzi ikoko ndiani munhu ndiani mwana ane mwana nemutora ndopandakamuona aitori naye zvaari kuita murume uyu kuramba kwari kuitawo pamba pangu anotogarapo ndiye baba wepamba pangu uyu murume uyu ende vana vangu kuti ndizinozoziva kuti shuwa pane zviri kuitika pakati pake namai chatambudza inhawe kuti vana vangu vakaripota kwandiri vakati ded munhu anonzi mukotodzi munoziva ndikati ndomuziva kubva paudiki zvikanzi ded munoziva kuti mukotodzi mama tikavabvunza vanoti ndisekuru vavo but chikutishamisa sekuru vacho vari kupinda bedroom namama zvatinoziva mama hausi kuti nyara hati kunoona zvakanaka nezvakanakira nezvazvakanyanganya iwe mukadzi wacho uri kuita chikomba uya pakati ande kujudgment iwe right pana mazuri ndakaenda kutaurira ida kuti munyatsi mese muzoita experience ndotaura imwe murugara rwenyu newe kudzamara kusvika kuno vari kurenji kuopesera if you are presiding officer vanhu veshe kana vakapuwa mukana namwari wokutonga vanhu unofanira kuva uri ahead kumberi kwavo that's why manzwa ndati mukadzi haana chokutaura kuzvinzwisa panyaya dzese dzataurika idzi handina kupa final judgment munofanira kuti ndiutarire muri kumabhenji sei tisina kupa final judgment patanga kutaurwa kuti uyu achitaura takawirirana neuya ati takawirirana nani natezvara kuti tichabhadhara munani muna December ndakupa here kuti nyora judgment sei mufanira kubvunza kuti sei ndaregera ndobva ndatisati tataura yedu bva ndatiisa imwe futi ndobva ndaisa ichi yechikomba zvibvunzo kuti sei ndadzidungamidza dzino maclaim dzakaita sei dzakasiyana ndozvakufanira kuzvibvunza kuti sei vakuru avari kuti dzasiyana sei andiona pandikutaura navanhu vari kumunda kuti ndinoda kudyara fodya mangwana nokuti tichiri but sei ndiri kuti inini no ndiri kuzvidzoka chisingoti no uyai pandichipa judgment tezvara uyapa mese tevana tezvara vacho uyapa iwe vako ndogara pasi chikomba ndobuditsa foni mune meseji irimo iyi yaitaura nezvenyu mushure mekunge nyii mataura panapa saka ndandichikumbirawo kuti mumboiverenga kuda zvatiri kuita panapa nezvaakanyora airatidza kuti imimi hamuna kana kuti ndikati chii hamusi kutarisira kuti mutongi kana ari maverengero andakaita tisingazivi ndikatadzira kunzwisisa no meseji kana dai akanyora yokureva inini kana ndikatukwa kana akandidi zvigumbo irova hanindi yakainyora achikupa iwewe ari kuti mimi no ndiye akainyora akainyora ini nokufunda kwake saka mwakauya kumutongi iwe ako akanyora meseji hazvina basa zvinzwa ndati auya kumutongi iwe akamunyorera zvinzwa saka ndauda kutaura zvokutanga nokupedzisa ine vana vangani nomukadzi ine vana 4 ndo first wife ukambobvisei ndakabvisa zvese zvaidokati masara mumbe 4 chete rusambo ukabvisa ndakabvisa right tibvunze tezvara wakapuwa here rusambo uya navo
Para correr para lá. Ndiro rika. Zvoga ndinyaziziva kuti 2002 ndakabvisa zvese rusango, ndakabvisa mari yanga chiri $500 yavakandichaja, vakazouya kumashure zvikanzi tsano mari yamakabvisa yanga ari $10 takuda kuti muzotipa $1000 tichireplace mari yerusambo vatizvona vakavandiri ndikati ano baba hazvina problem ndichawedzera $1000 pamari $500 yamakataura iyoyo handina kuzvipikisa. Saka rusambo handaigona kuchata nemwana wavo inini mambo wangu isina kubvisa zvese zvavakataura zverusambo. Ndakabvisa ari $1000 2002 vakatitendera kuti ndichate nemwana wavo. Vakazouya mashure vachikwanzi takuda $1000 from you because mari yamakabvisa tsano yanga iri $500 $1000. Saka takuda $1000 ndikati no problem ndinoshanda hangu ndokupai $1000 yacho pamusoro pe$500 ndakanga ndakabvisa. Ukanyora 2000 taiti iwe akabvisa chi makachata muchichato makanga mawirirana here naatezvana takawira naatezvara chechikumbiro chechechi nokuti chechi yaitaura kuti munofanira kuchata saka ndobva achida kukumbira kuti kukumbira kuchata asi zvena rusambo chechi hapana chaakabvisa akangobvisa tumwe tushomashoma turi papapatu akangodai mombe dzese apana ane mombe 1 yakauya yemasungiro chechi azvinhu zvese right. Saka iwe uri kuti pamusoro emambo 500 ndakabvisa vachizonditi wedzerai 1000 tsapapai ndikawira nazvo ndikati baba ndichakupai 1000 yacho anditika then mombe ndakabvisa mombe inotsika mukono masungiro ndokubva ndati 300 yandinotenga mitsano avari apa ndo vakatotsvaga mombe yacho vakati tsano mari ngaichiuya tinokubhadhara mombe iyi ndikati mari ine hanzvadzi yetsano py ndobva vauya kuna hanzvadzi yavo zvikanzi tipe mari ava vari pakuwepa ava tsano mari amai vakafona ambuya wangu zvikanzi mari iyoyo gold nasidini mari iyoyo mapiwa iyoyo 300 iyoyo ikasasvika kuno kuiri cash umai neni hwapera ndikuida mari iyoyo kuno bhodzi kadzi wachata munhu ane chikwerete changu chaakatora pavakachata ndobva wandibatira mari ye 300 chokwadi taura pamusoro pemombe yakauya shova mari yakauya asi hanhamboiti atora ndini kauti kasi mari yakapiwa mukoma wangu mari iyi ganzi ndechi mombe ndachikanga ndichamukoma mombe ndizvozvo mukwasha akauya tongoti mombe yako ndeuyi ndivakapinda nyaya yekuti anga chikwereti chepamuchato akatora mombe mudanga akapiwa mombe kutatisa nababa akati ai wakasvika isino tongoti mombe yako tongosungura mombe yedu pamba toedi mombe yako ndeiyi waita basa mombe kuchatisa namwari wangu ndinopika ndakadai pamberi penyu medarirese taita urongwa hwese hwomuchati ndofuka ndandiri mudzidzisi ndiri ticha pachikoro chepadzimbabwe pavo ndakanga ndakaronga mari dzangu zvese zvakanaka baba ndakatsana vakataura vakati mukwasha tine murume wedu wataura yapano tichakubatsirawo nebandauko rokubatsirawo programu yako vakandipa gumbo ndoravakandipa baba vati tikukubatsirawo mukwasha handizivi kuti gumbo ravakandipa iroro ndo mombe yacho here yavakandibatsira nayo kuti mukwasha tikukubatsirawo kuenda mberi ichiri kutaura newe right. Saka wakachadwa mari rusambo vakazonditi yese yakufanira 1500 because 500 ndakabvisa akuchaja kwavakaita pakati mari iyo $1000 kana kuti chingo yacho angu yacho yanga ari $1000. Saka vakazondichitipai 1000 iri US pamusoro pemari yamakabvisa iyeye handina kuzvipikisa. Iwe rusambo mambo yachaja mari rusambo kanyorwa 10 billion right. Tinoda chokwadi mese makadai so chinorarama tinoda chokwadi chinorarama ndichatakambudza mubvunzo ndozoenda kufaita chimwe iwewe wakanyorera mukadzi utsamba zvanga zvaita sei foni yanga kuda ndachikumbirawo mama wangu iverenge mutsamba yacho ndiri kubvunza kuti wakamunyorera zvanga zvaita sei. Okay, pamusoro mama ndakanyora message ndichiti nini aiwa soda alright ndati wakamunyorera zvanga zvaita sei. Alright inawe kumunda noti lenzi yako yakatonga nyaya yedu kuti maringe neissue plates zvawakanyora tsamba zvawakanyora zvakataurwa nelenzi hazvina nozvozita rangu here mukati hazvati zvandakanyora zvazvisina hazvo hazvina here zvinoenderana nezvandakataura zvazvinezvi zvaipesana
saka ndakangomuzivisa chiro kuti lenzi yakauya ndati zvinoenderana nezvandakataura kana kuti zvino zvimwe zvinhu zvakaita kuti imomo uzopinza nezvandakataura hapane zvimwe zvinhu zvakazondizongopinza ndochokwadi izvo zvaukaita izvo unobhadhara $550 bhadhara izvezvo nosunda kupedza nyaya yako nasi kupedza mangwana kupedza nasi bhadhara izvo uya $550 unogadzisa kupe ndotsvaga ndopedza nyaya hanzi kutombomira nhasi ndikutopedza ichatonga kuti nhasi ndo last day tsvaga ndotsvaga panzi uine kana unayo tsvaga mboisa imwe kesi ukutora nguva yakare basi ndikotendera maybe 30 minutes kumbidzi mukadzi uya ndabvunza iwe kuti ndakuenda kujudgment yevana vese vakadaisa chandarambidzira kuti mukadzi ataura wangochiziva ndo zvandotova kuti munofanira kuita inonzi fast thinking kana muchita chinhu munofanira kuona kuti chii chirikuita vanhu ava zvese zvanga vachitaura zvinoshanda vakadai but kunokutaura kuri kurarama mavari kwokuti vari kutaura nyaya idzi pasina anorama ngwara kutaura kwavari kuita vari kufanana noupenyu hwehwiza yekuti unoziva kuti hwiza ikavhumbuka ukaibata humbo inodimbura ngazvisare ikoko pavari uyu murume nomukadzi hapana rudo vanhu ava vakaramana kudhara zvavakaramana kudhara zvese zviri kuitika zvese vakudzimbisana unoziva kuti sei iri bhuku riri panapa ndoriri kurudza chokwadi asi ndichiteera sei zvanga vachitaura handwriting iri panapa ndoya 2002 zveshuwa ndiya 2002 ukaitarisa inokutaura kuti ndiyachi ende rakanyorwa nezuro tinozva mudharachi zvazvinoita vakomana kana muchirarama panyika zuva romuridzi hatitendero kudarika zuva romuridzi hatitendero kudarika iwe uyu murume wako makaberekerana vanhu muchatogara pabhenji rimwe zuva vana vevo vamuri kuda kuchengeta ivo muchiitana so muchitochaja pfuma iwe uyu mukadzi wako wakaberekerana vanhu muchatochajana pfuma rimwe zuva muchitaura kuti ano yakuyawanisa tatiita dai ndozvamunofanira kuziva zvese zvamuri kutaura panapa ndina chandanzo unoona totaura panapa uyu mari wati mukwasha wakamuchajachi 10 billion ndiye kanyorwa panapa and time ye 10 billion uda kuti unzwisise time ye 10 billion azvaimbofa akakwanisa kuichinja kuenda kuchi ma-US ndosaka tisina ende nguva yaukaroora iweyo zvinzoka 2002 ndo mari dzatakagara nadzo dzipi idzodzo mabheri api takazobosvika kumakwadha handiti saka muri kutaura nevanhu ukatarisa nguva yacho ndakatombochinja mari ipi iyo chinhu zviyoka ndaisenza kuti panguva ndasenza kugreen marketing board kujembi chiruka nguva ipi iyoyi saka mukatarisa zvesva mukutaura kuti yakachinjwa iwe makachinja mari kubva ku10 billion ikaenda kuma-USD kwanga kusina kuzvinzwa saka ndikutazonzwisa kuti zvamukutaura mese imi zvinoshanda here right 2 motaura nyaya yemombe kuti iwoti wakapa mukuwasha mwana kuzvinzwa right pano chinhu chidiki chamava musingafanira kutaura naso unoda kuti iwe hama dzako dzako dziri simukai hama dzoko hama dzabikironi nyaku ndokudza chokwadi chinorarama kana mukaenda inyi mukazoti aiwa sekutumidzana kwamunoita mumafoni munokodzere kuita hamurambidzwa ndinoda kungotaura chokwadi chinorarama pamugara pana mukoma wako pana amai guru wako unoyoka here kuti pane imwe nyaya inoitika mumhuri yokuti ukabvisa mumbe yeumai
Iwe? Ndakutaura nini? Ndakenda kujudgment yepfuma. Wakabvisa chikwate pa? Ndakabvisa mombe 2 nezvimwe zvese zvavakataura. Ndakasara nemombe 4. 1000 yavati ndizobvisa pashure ndichazova. Right. Anzi ndakaupa mombe 2. Mombe 2 ndozva 1 wane masungiro chete chitunga ndikatonyorwa kunzi mombe muchato patono mari futi kakwereta mabhiliyoni futi asuzvo kuti ngaiti zvese ndiri kuzviona pana mutodibatsira aiwa nyani sikutaura izvi ndakutaura zvinhu reva mutemo kuti inonzirora kuita sei ande kujudgment yewe pane vana vangani 4 ndo murume wako kutanga iro right ande nyora mombe 4 kwesaiwo mai 5 dzakwana ndakutenda ndatopedza kudhara ndiri kuenda kupfuma yemari mari kuti kwakasara mari parusambo vaitotozotopera 1000 vakazotara pashure kunzi chitopera 1000 pamari yeye yavakabvisa mabhiliyera yeye muzongoti pa 1000 sana ndopandakuenda ikoko ndozvavakakuudza but ndakutaura zvaenderana nenguva yachinosvika itika zvese izvi pana pakutaura zvomabhiriyoni parusambo hande kusambo anobvisa 2000 USD right ndakaenda kujudgment kwacho kuti ichabhadharwa sei tiri munani nhasi October munofanira kuti munzwise zvandikutaura panyaya yepfuma mwedzi ukagara waOctober paunogara nyange mapadheti redare anogara mwedzi waOctober nyange mapadheti rodare munomirira 2 weeks kusvika mwedzi wakora murikuzvinzwisisa mwedzi dare kunenge kusina ichireva kuti it's mid to mid kana ichiti mid to mid if you say it's 31 it's mid 15 mazvinzwa manzwa zvanditaura saka ndiri kutaura kuti musazoti dare ririko kana maona mwedzi wagara munomira mwedzi kusvika waita sei wakora mumisa dare right ndichienderana neyepfuma yandoda kuti pfuma iyi zvainoitwa inouya musi wa first anounza mombe 1 next quoting musi 1 26 mwedzi unogara rini ndo zvinogona kuzotifiririkana mwedzi 26 kwete tinge tachaja kudhara mukajamba 26 yacho the following ndikutaura nemunyori kunyanya So 9 November. 9 November. Kana zvadaro uchireva kuti kana mombe yauya mombe mudare muno midzi 350 kana mombe yauya nyange mwedzi wagara chinhu chatataura kare munongochitambira chienda bhozi hachina pachichaita chivari munyika mazvinzwisisa right ndiri kuenda mberi right mombe dzimwe dzasara nemari yasara yandataura every month vanobhadhira 150 kusvika zvapera muzvinzwisisa hakuna panotumwa chikonzi hapana panoita sei kusvika zvaita sei zvapera wazvinzwa iwe ari kumukuru zvarawachimuka 150 hatisida kutuma chikonzi hasida kuti tivire pfuma tiri kuti ngaiwe nemutoo upi iwo kusvika kana iriyemo isu ndisinozaza kuti mari yauya iri kuenda kumombere iri kuenda kupi zvinzwa right yadaro inobva yapera yakadaro right unozotsvaka mari apa yokuya ukambopa wakatomwa nati zvakabvisa mari kusumurati zvakachitaura okay right ndodzoka panyaya yako yokunetsana nomukadzi ndopandava panyaya yestand makaenda mukanoona stand
varipo vakanoiona makombiyuta vari kupaita chibhiti wakati kuti Nyaya yakakona angari angari right ko zvinhu zvake zvaiti zvikumba kwanga kusina right kana mwanga kusina no problem right nyaya yenyu divorce yenyu makarambana kai makarambana rini separation 2017 saka zvari kugara kuti urufunga sei naye ndokuti inini nyaya ndipozwa yako ndikati kana tapedza divorce order then iwewe uzokutsvagira kwokugara kuti vana vawane kudzidza sezviri kubhadhara vana vakufizi everyday iwatsvagira ndozvaka zviripo ndasingazorize nekuti panogara munhu papangu ipangu pakazia maibhoti no kana pakugara munhu saizvozvo ko adi kungoenda nomunhu wake nokuti akuyu munhu uyu vakatoita muvhoni vakaendeka vagari vakatotsvaga stendi nechikomba chikwanzvipo nokune musha wava right no ndiri kuzvinzwisa zvakutoti akatsvaga stendi nechikomba makarambana rini 2017 separation uri kuona here kuti zvimwe zvacho idhabhoki kuchaya nokurusa nyaya yako yakanaka asi pairi kuzokudya panyaya yemukadzi pokuti 2017 wakamuramba uko paiwana chiwo ngutrosisa vambo kuti anoda murume asi takati isusu iwo kana wada zvikuru ndakamuudza unobva pamba pangu noenda nechikomba chako ichocho chinenge chafurura ichocho akazandinogare pamba pangu teerera udza nyaya yako ndinoda kutaura kana ukazorarama pamwe pacho panoda chinonzi chokwadi chinorarama uri kuona pataurwa nyaya naamai avo ambuya vako ndinopa wataura iwewe pachidzivo wakanongedzera ambuya padza ndati nauna kuvaita sei kuvanongedzera pachirega ndikuudze pandakubata pana achitaura newe uchikuchinjana mazwi pano matauriro yawaita uchitaura pamusoro patezvaro ndopandiudza kuti wakanongedzera iwe wega uchitaura pandati no yatopera ndopa yatopera mwana ndikati zvanga chitaura mbuya chokwadi kuti wakanongedzera ndoda kutaura muvunzei he baba ndikubvunze nini ndati kamarambana namai wavo unambozvamarora I'm sorry. Ndarambana namai ava ndakarora ndinomudzimai. Saka wai mukuomesera mudzimai wenyu nhasi makurera kuti ndaida kuti apinde nemunhu waai naye abve pamusoro pezvimondaro kuti hamusati mapedzerana maitei basi tazvinzwa asi tiri kuti isusu tinisi nyaya yenyu mese iri kuhaikoti hazvimazvinzwa iwe kuhaikoti kuno vanhu vanenge isusu iwe kuhaikoti kuno vanhu vanenge vani isusu iwe hausi chikomba wazvinzwa pamba pomunhu usaende wazvinzwa ndati pamba pomunhu usaitese usaende hatina kana even kana problem sei tichidaro tinozva tinoverenga zvikomba ndazvitonga kunguva yakareba nyaya dzese dzikuitika idzirira chokwadi ukararama panyika unogona kuita 20 years uchiba wanzoka uchipaza uchimasitoro uchidi but pano zuva rokuridzi risingatendero kudarika rokuti zuva iro rikange rasvika chinotobatwa kuti sauchidhi waita zvinhu zvipi izvozvo saka toda kuti muenderere mberi nokwamuchaenda endai kuhaikoti zvedu zvatinofanira kutaura zvecustomers yedu nemutemo wedu wenyika wokurodza yerobhora taita panapa taita tapedza takuudzai mabhadharo apachaitwa hapatumwe zvikonzi hapadi mwana kana arwara kudzanai nenguva kufamba pachi pamwe chete vabi yedu vanoti chaona mudzako chapita mawachiri kwani kai vamwe vanobva vati kana vachida kuvakaimba havati tinotanga kuvakaimba unofanira kuti tifuna umanga nyumba yauremu toiriti ndeimba yakaita se yakakosha pakurarama saka imuone kuti murikutanga kuvakaimba ipi ende una kuti muno upenyu hupi kuramba tiri pano tikagara pana patichitaura nemi kudai kunzwa nyasha noupenyu hwenyu nokuti misha iri kuputsika zvisina tsarukano but tinoda way forward yekurarama zvakanaka tinoda kuti muve noupenyu hwakanaka nyaya dzamaitira ende ndoda kugara ndakutaura kana mukazoenda panze apa musanongedzerayo ende zvazvinoita ndezvokuti paunonongedzera mumwe munhu unoziva here kuti dai ziso raiuraya munhu dai musisipo mesei kana tese dai tisisipo but tiri kurarama nevanhu ngotichengeta anorinda mweya yevanhu parume tingodzidzai kuregerera ndapedza tisipisa hapana chichauda kutaura ndasvikumbira mambo kumba pana ndichigara uko ndokwandochengetera vana ndoshandisa munda hausati hausi kudzimba zviri kuitika ndezvekuti ndiri kushaya kana mukana iye anoswera nemunina wake vanenge vari pamba ipapo vakarima mumasaidhi mese ndati kana achinzwa handinomboita favha kana kwandataura mwanza zvotaura ndiye ari apa wazvinzwa here mutemo peremira kupedza nyaya yako kuhaikoti mopedzana papi ipapo usanodzinga munhu pokurima ngaarime zvimwe zvandikudzana ndikutika chaguduma wazvinzwa vamwe vanochiti chidhongi
chikakubaya uchimhanya wazvinzwa unongochitsika uchitika kamaina pamwe pacho ita mamwe mamaina maproblem asina basa wazvinzwa bozi unofanira kuti ukarara so unofanira kufunga kuti pandaimbomubata so ndichimusandura ndaimupindura tichiita mwana bozi mwana awe pasina kufara mwana neyabondera nyatsofamba kede uichifamba mwana obva aita se ubva awanire pamwe pacho itai zvimwe zvinhu muchisiyira mwari musakambomakatsvaga vamwe vanhu pakurarama kwenyu zvevakataura nemuri vangani muri tu zvevamunosiyana nazvo mukasambotsvaga zvevamwe vanhu iwe ndatisaende pamupichi nyange ukama rega ndikutaurire vanhu vechimalawi vachiuya munyika yedu yezimbabwe munhu zvandoziva inini vaiti kana pakafa hama yake akangodzwa kuti wechimalawi aenda kuviga munhu upi munomutanga tinomwe munhu ainzi mazengera aigara kunenge nebhuku rokwakainga rachirapa uyu chirapa uyu wanzoka akaviga vanhu vakawanda munhu vakanga vasina hama okumalawi zvatikaona bhuku rake rechirapa raaigarawo tichiona achingoviga haana kana chikamuafekta kana chikamuya mazvinzwa right vamwe vanhu vanorarama nomutupo wekuti wakadza kuti ndimarunga yaunga kana kwatinogara kumusoro kubasa ratikapiwa nevakuru venyika unonzwa chipiri muri yasekuru vangu sokokuru muri yasekuru vangu ndio mafambiro ichi youkama tiri vanhu vatema ndiyezvo unozairi kana tikacheka murungwa kana tikacheka ini mutema apa blood ichi rakangofanana imi ndapedza endai apo panyaya dzenimi muri tu musatsvage vamwe vanhu handisi kutonda ndo pana dambudziko ingotaura nezvovanhu nochi zvokurima musambondivekera kutaga kuti no munda ndiwo iwe rima apa musabata that's what I do pamwepo iwe ndogara ndakuudza mwana kuita se zvandikutaura uchazovudzwa nomwe vanokuudza vanokuudza zvido mwanangu kana ukukwavava usaitirei pakuita kunze kana zvikazodii wazvinzwa kana zvikatodii kuona zvese izvi zvinogadzirwa mukurarama but ndatiziva rimwe dzati ndokudai ndapedza